Muri yeZimbabwe aiwa chinzwa gwara rataugwa nagavhena Mushayavanhu vachiti aiwa kuintroducwa kwaitwa new currency makufolowa masteps akadai so kuti mukwanise aiwa kufeza out mabhondi amanga muchishandisa. Muri Zimbabwe sanapinda mumashoko avataura nopano kuti subscribe like utira on the bell icon tombochona mabhitsa nokupa pano paZii News Live nokuti munhu aumujola zvinoda muchinzi gavhena Mushayavanhu vachitaura nezvekuparurwa kwemari itsva vati kubva nhasi mabhanga achange achichinja mari dziri mumabhanga kuita zig. Vanhu vemuZimbabwe vane mazuva 21 ekuchinjanisa mari yeZimbabwean dollar nezig. Ini handitendi mukutora mari dzevanhu. Zig ichashanda nedzimwe mari mubhasikiti. VaJohn Mushayavanhu vawedzera vachiti interbank rate yanhasi kubvumbi 5 2024 ichashandiswa kushandura eZimbabwean dollar balances kuita zig. Vane madhora emuZimbabwe vanokurudzirwa kuendesa mari idzi mumabhanga kutanga nemuvhuro, asi vane mari inopfuura 100,000 ndivo vanofanira kutsanangura kuti mari kwayakabva uye vaiiwana kupi. Ndo mashoko anotaurwa naGavhena Mushayavanhu. Muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko avo kuti aiwa kuchinja maUS dollar pamwechete nemaZimbabwean dollar kuendesa kuzig kuchinzi aiwa chiendai kubhengi mambowa time yoti munochinja mari. Tudze mafungiro enyu kunyanya comment section medu. Musangano subscribe kulike pamwechete nokuturn on the bell icon.